Zvikamu zvapfuura takakuitirai ngano dzakawanda dzakasiyana-siyana kubva mubhuku redu Ngano Volume 1. Ngano dzinonakidza. Takaita rungano rwaTsuro naKamba, tikaita rungano rwevasikana vaibata hove, tikaita rungano rwaTsuro nedzimwe mhuka nedzimwe ngano dzakasiyana-siyana. Nhasi uno ndine rumwe rungano rutsva rwandakuvigirai runozipa, runonakidza. Rungano runonzi izvo Tsuro neMurimi. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Ndati tsuro nei? Nemurimi. Paivepo. Dzefunde. Kare kare. Dzefunde. Pasi pachakarobwa nenyundo. Vanhu nemhuka zvichakurukurirana. Paivepo nomumwe murume akanga ari hurudza yamandorokwati. Murume uyu aizikanwa nekurima kwake. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Zvino rimwe gore murume uyu hurudza akatema gombo rake, kureva kuti munda wanga usati wamborimwa, wanga wakazara nemiti, ndokutema miti iya achibvisa, achipemhena, achipemhena kusara wava munda, ndokubva arima gombo riya, ndokurimwaya zviyo, kukusha zviyo, kukusha zviyo. Munda uyu wakabvumwa nezviyo zvokuti munhu wese aivona zviyo izvi zvichikura ari kure achipfuura, aibva abvuma kuti a uku ndiko kunonzi kurima zviyo kwemazviro kwazvo. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Mumwe musi tsuro akadimurawo nepamunda pa achiona zviyo izvi zvakati vata kudai kuti mwanga waya. Tsuro akabva atorwa mwoyo, akapinda mumunda muya, akatanga kurya hura dzezviyo, hura dzezviyo, hura dzezviyo, achitanha hura dziya achirya, achitanha hura dzezviyo achirya. Akanzwa dzisingabviri nokutapira. Kubvira musi uyu tsuro akaramba achiuya kuzorya mumunda umu usiku. Aiuya usiku nekuziva kuti usiku vanhu vanenge vavata. Masikati machena murimi anenge ari kumunda kwake achisakurira kana kumaira maira, saka tsuro aizouya usiku. Uye saiye tsuro somhuka imhuka inonyanyofamba usiku kudarika kwakachena. Ngano, ngano, ngano. Ngano. Muridzi wemunda akashaya kuti oita sei natsuro, nokuti paaifumira kumunda mangwanani ega ega aisangana netsoka dzetsuro, matsimba etsuro, kutaridza kuti tsuro yambofamba namo. Aiona zvakare nhoko dzetsuro, nhoko dzetsuro, nokuti tsuro aiti kana ariya hura, ariya hura dziya aizvimbirwa nadzo, aizorasa nhoko padivi pomunda. Zvino murimi aizoona nhoko dzetsuro oziva kuti oh, tsuro yadarika nomuno uye yarya, nokuti dzimwe hura dzaionekwa futi dzakawira pasi uye dzimwe dzakagurwa, dzakatyorwa, dzakatanhwa tanhwa. Akaziva kuti hakuna mumwe, nditsuro chete ari kundipozva. Tsuro ndiye muparazvongo. Zvino vahombarume vakadoedza kuteya misungo kuti pamwe tsuro angabatwa, asi tsuro haana kubatwa. Mumwe musi hombarume iya yakazofunga zano rokuedza kudzivirira munda wayo kuryiwa natsuro. Zano raya yakafunga nderekuti zvakanga zvakanaka kuti ivake ruviyo kana kuti ruzhowa rwakatenderedza munda. Akatanga kutema masanzu ndokuvaka ruzhowa rwake. Apedza kuvaka ruzhowa urwu rwekuti tsuro agotadza kupinda mumunda umu, akaenda akasvikoudza vadzimai vake kuti vabike sadza nenyama yehuku. Iye akaumba chimufananidzo chemunhu nenamo. Ndokubva atora chimufananidzo chiya ichi nesadza riya ranga rabikwa nomudzimai ndokuenda nazvo kumunda. Akasvikozvisimikidza chimufananidzo chiye chakaumbwa kunge munhu chiri pamusuwo wemunda. Akabva aisavo sadza riya ranga rine nyama yehuku pedyo nechimufananidzo chiya, kuita sokunge isadza rechimufananidzo ichi. Zvino kuzoti ave mauro, tsuro akauya. Ndokuona munda uya wakavakirirwa wakavakirirwa, ndokubva atenderera noruzhowa rwuya achitsvaka pokupinda napo, achitsvaka pokupinda napo, kusvikira aona paiva nemusuwo. Zvino pano musuwo paya ndokuwana pakamira munhu. Tsuro haana kuziva kuti chii chidzoi, haana kuziva kuti chimufananidzo ichi, ndokutofunga kuti kuda munhu pachake. Ndokubva tsuro avhunduka, ah, ndokubva ashevedzera ari nechekure, zvikanzi, tisvikewo pano. Hapana akadavira. Tsuro ndokubva aswedera pedyo, akati kuchimufananidzo chiya, ko nhai mukuru, inga ndiri kuti tisvikewo, iwe uchitoramba zvako wakanditarisa, asi haunzwi. Tsuro akaona munhu uya akangonyarara. Izvi zvakagumbura tsuro. Ndokubva tsuro asvika pedyo, ndokubva agara pasi, ndokuisa maoko kuchimufananidzo chakanga chimire chiya chiya chaaifunga kuti munhu. Pachishona chedu kwatinoti kuisa maoko, munokuziva here? Kuisa maoko kuombera, bu bu bu, pakukwazisana, bu bu bu. Aisa maoko tsuro kuchimufananidzo chiya, kuda akafunga kuti chiri kuramba kumukwazisa nokuti haana kunge adi achiomberera. Ah, chimufananidzo chiya chakaramba chakati dwenene kutarisa tsuro, asi chisingatauri. Zvino tsuro ndokubva ati, vakuru, ini ndave nenzara, ndambokukwazisai mukaramba makanyarara, ndakuomberai mukaramba makanyarara, zvino ini zvokufa nenzara ndakatarisa sadza bodo, izvo handibvume, handingafi nenyota makumbo ari mumvura. Mvura iyo, gezai tidye sadza. Chimufananidzo chakangoramba chakamutarisa chakati dwenene kumira tuzu. Tsuro akati, ah, ndotorirya sadza irori. Ah, ndokubva ageza maoko, ndokubva orya. Zvikaenda tsuro, ava vakuru vari kuda kutoita manyemwe okuramba vakanditarisa zvavo. Haiwa, regai ndigeze mavoko ndirye. Pakutanga tsuro aita mazi musuvanzombi, achitya kuti dzimwe nguva munhu uya anga akamira padivi angamurambidza. Saka vatsuro vangu vaiti vakariti gwi rinozimuswa, vasina kana nokumborisvinyanga kwese, votoritotsa mumuto, votokanda mukanwa, uku rumwe ruoko rwatobata nhindi yehuku, vachitorya vachitorya, vachibvambura vachibvambura, vachirikita nyama zvokurikita zviya. Iyo nyama yehuku yacho yakanga yakabikwa zvaisvonaka, nokuti mukadzi wehurudza aigona kukaringa zvisingambobviri. Tsuro akarya, ndokubva onzwa parire mwoyo, ndokuchizotanga hake kurya zvishoma nezvishoma, kana iyo misuwa oitawo midiki achiisvinyanga. Ko achamhanyirepi? Apedza kurya, tsuro akatanga kuzvitatanyadza. Akange zvino ave nesimba zvokuti munhu aguta, ofemera pamusoro, chidumbu chati tanana, kana mumavoko ava kunzwa marunda achigwina gwina. Ndokubva ati kumukuru uya akanga akamira padivi, zvakaita isu vana tsuro, vanhu vakaita semi tinorova. Nditsuro uya. Tsuro svakabva svakunga chibhakira, ndokuti kune mukuru uye, hecho chibhakira, chivhare tivone. Chimufananidzo chakabva chanzi chibhakira chokumachenga nzungu natsuro hecho, ndokubva gumbo ratsuro repamberi rakanga rarova chibhakira ranamira. Kuti tsuro agwinhe ruvoko rwaramba rwakanamirira. Tsuro akati, aa, usandibata, usandibata, tinoda kuti tirwe pachirume, zvokubatana izvi aa. Gumbo riya rakaramba rakangonamira. Tsuro akati, wo, wandibata ruoko, zvino rega uone, unondibata ruoko urwu, unofunga kuti rumwe ruoko handina. Tsuro chakabva chati chimwe chibhakira icho, ndokubva ruoko rwanyura munamo. Tsuro akabva anyanya kuita hasha. Ah, unondibata maoko ese, unofunga kuti handina makumbo. Ndokubva tsuro asumudza gumbo rekumashure, ndokubva ariti hezvoko. Ibhutsu iyi kuchimudhori chiya. Gumbo rakabva ranamira. Tsuro asara negumbo rimwe, asara negumbo rimwe, asara negumbo rimwe. Ndokuriti heyoko bhutsu kuchimudhori chiya. Gumbo richibva raita sei? Richibva ranamira. Ah! Kuti vatsuro vangu vachizvikatanura zvaramba, vachizvikatanura zvaramba, makumbo avo ese ari mana zvino anyura munamo. Ah, tsuro akabva anyanya kuita hasha. Ho, ho, zvokubatana ndozvaunogona. Zvino iko zvino, zvino iko zvino, iko zvino, nda, iko zvino ndokutunga nomusoro. Ndokubva ati nyanga, achitunga chidhori chiya nehuma, huma ichibva yanyura munamo. Ha, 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 wandibata musoro, zvino ndokuruma, mwa, kuruma chidhori chiya. Miromo ichibva yanyura futi mukati menamo imomo. Zvino vatsuro vangu vambundikira chidhori. Makumbo ese ekumashure nemakumbo ekumberi, musoro nemuromo zvese zvanyuramo mukati menamo kuti tesva. Tsuro wangu chibva ungabva napapi? Chigwina ungagwina napapi? Mambava etsuro aya ose anamira panamo iyoyo. Inamo yakanga yakarungwa, yakakaringwa, yakasukutwa zvokuti yainama zvokunama zviya. Vatsuro vangu vakabva vatadza kubva. Ah! Kurwisa kwese kwakaitwa natsuro kwakabva kwapera, kana nesimba rakanga rapera, misodzi yongochururuka, zvimadzibwa zvokuchema vogo rutsenenza kuyerera, nenhoko nenhoko, nhoko dzaisimboitwa natsuro dziya kana apedza kurya dzikati dzodururuka, ko anga arya ka, kozoti uku kwakurya nokuneta, nhoko dzakabuda dzose kuite svinga renhoko kudai pasi apa, iye akangonamira pachimudhori. Tsuro akarara usiku hwese akanamirapo panamo. Ngano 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 ngano. Zvokwadi kugona mbavha huirongera, zvimwe zvinotoda mazano. Uri kumba kwako zvako wakavata somurimi uya, iyo mbavha ichibatirwa payadyira. Mangwana mangwanani muridzi wemunda uya hurudza akabva auya, akawana tsuro ari tsvinzviriri nenamo akanamira. Akati nyanda ndirwo rutsuro rwanga rwuchipedza zviyo zvangu urwu, zvino nhasi rwuchazvivona. Akabva agura mupinyi nedemo rake ndokubva atanga kuguma guma muviri watsuro, achiguma guma muviri watsuro, achiguma guma muviri watsuro. Abvisa demo riya simbi iya, angosara nomupinyi. Mupinyiwo ndo waari kurovesa tsuro, achirova rova tsuro, achirova rova. Nguva yose iyi tsuro akanga achiita seakakotsira kuti zvimwe anzi afa, kuitira kuti asarobwa nomupinyi. Akaramba akati fangavaya. Murume uya akabva ati tsuro mupinyi uyo. Tsuro ndokugomera, ndokubva murume aziva kuti tsuro mupenyu. Ndokukatanura tsuro uya, kubvisa chikumbo ichi, nokubvisa chikumbo ichi, nokubvisa chikumbo ichi, nokubvisa chikumbo ichi. Ndokumubata tsuro nemakumbo maviri ekumashure, ndokuenda paruware, ndokunozvamburira tsuro paruware irworwo. Tsuro wangu ndiye gwigwigwi zi vafa. Ndipo pakafira tsuro. Tsuro akatozove nyama yehurudza. Nekugona kubika kwaita mukadzi wehurudza, nyama yetsuro yakandobikwa ikatsukira ikanuna ikazodyiwa ichitonaka kudarika kana huku iya yakanga yadyiwa natsuro. Izvi zvinotiratidza kuti hongu unogona kunakirwa netsika yeumbavha kana imwe tsika yakaipa zvayo youngaita, nokuti unenge uchibira vanhu vasingakubati. Asi wambozvifungavo here kuti rimwe zuva unogona kuzobatwa? Hongu wakangwara satsuro, asi vanogona kuzokongwara kutokudarikavo. Kugona muroyi kumuuraya negona rake. Imbwa inoroverwa pachinyiro sezvakaitwa tsuro. Ngano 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 ngano, ndipo pakafira sarungano. Tichisangana zvakare muchirongwa chinotevera. Muinini wenyu Dapi Mushagari mukuru jaya guru dapi rahunanzva romutakunanzva mutakunanzva wokuita kunanzva dapi rarwa nesvimbo rikakwira mumuti svimbo yachovo yakarova dapi yakatyoka ichityokera kumusana.